Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Nhasi tiri kwaDotito, tati regai timboshanyira sekuru Chamunorwa timbonoona mabasa avari kuita, zvimwe chetezvo nekutaura nevazukuru vari kuuya kuzobatsirwa, tichinzwa kuti mabasa ari kubatsirwa nasekuru Chamunorwa mabasa api avari kubatsira. Vakawanda munepedzera makutibvunza kuti aiwa, isusu tinobva kuMuzarabani, tinobva kuMukumbura, tinobva kuMount Darwin, tinobva kuRushinga, hamunawo here ana sekuru vamunoziva vanogona kutibatsira vari kunzvimbo dziri kudhuze naikoko, nekuti aiwa, kuHarare kunogona kutiitira kure. Tikati aiwa, sekuru Chamunorwa varipo, vanoshandira vari paDotito. Mukangosvika paDotito senda chaipo chaipo ipapo, mukangoti sekuru tasvika, ndo padhuze nepavanoshanyira, ndokwatiri pazuva ranhasi. Nekuona kwamaita, ndatanga ndichitoseka. Pane nyaya yandiri kutaura nasekuru nambuya pano. Ndati, "Ko chiko chanetsa?" Zvakanzi, "Aiwa, tine zvinhu zvedu." Ndikati, "Saka regai tinzwe kuti zvinhu izvozvo zvakamira sei." Zita ndinonzi Robert Tapfumani. Baba, regai nditange nemi, ndimi samusha. Makadi, baba? Tiri penyu, makadiwa? Tiripo. Amai, makadi? Tiripo, makadiwo mwanangu? Aiwa, tinotenda. Ukama hwakamira sei apa, baba? Madzimai. Adzimai venyu, handitika? Panapa manje, babaka, kana tiri kwasekuru ka, toda kutaura takasununguka, nekuti kazhinji ka tinenge tatouya kuzopona, tinenge tiine nhamo nematambudziko zvinenge zvakaita zvokudai. So asi kana tatouya kunoko, tikatanga tanga tega kutonzwa kuti sekuru vanogona kundiyambutsa ka, munopinda. Kana vakutaura vakomana vemazuva ano, hanzi haya, pandinoita se ndinopinda, handiti ka? Nemiwo toda kuti muite se mupinde. Zita mati ndiani? Ini Life Kayaya. Kumusha ndekupi, sekuru Kayaya? KuMalawi. KuMalawi? Kugara kuChawarura. Oh, kuMalawi makabva rini? Ah, ndakabva ndiri mudiki. Makatera njanji here kana makatouya nebhasi? Ndakauya nebhasi. Handitika? Mhuri yenyu yakakura sei, sekuru? Mhuri yangu, ini ndine vana 5. Vakomana vangani, vasikana vangani? Vakomana 2. Handiti? Saka muri munomu, mati izvozvi muri kugara kumusha ndekupi? Chawarura. KuChawarura. KuChawarura ndokwamakavakira here? Muchibva kwaMalawi makasotanga kuita basa rei muri munomu? Munomu ndakatanga kuita basa reufurumani ndiri pafana. Papurazi? Papurazi. Ah, ipapa unoziva kuti even dai ndisiri muprofita zvangu ka, ndakatoziva munhu anongonzi foromani ka. Ah, kunyanya kana pari papurazi, sekuru ka. Ichokwadi. Ichokwadi. Ndatoprofita ka kuti pane zvakatonetsa ipapa. Zvakatonetsa. Handitika? Ora, ngatichiendai tiri foromani. Chii chaitika pabasa ipapa? Pabasa ipopa pachaiitika, so taingobata bata mishonga iyi kuti nditsigirire. Ehe, pari zvino nhasi mishonga yemanje yaita sei, yapanduka, haichazivikanwa kuti ndeipi. Handiti? Handi mishonga iyi pamakanoitora, saka munogona kusataura zvenyu zita remunhu akaita sei akakupai panguva iyoyo, asi munogona kunoti ndakanotora kuna sekuru kana kuna mbuya. Vachikupai vaiti chii? Ende imi akakupai pfungwa yekuti izvi zvinogona kuti unetse pabasa saforomani so, ndiani? Vakawanda. Vaingoti vakandiona, dzimwewo shamwari, vachitizvo kuti, "Ah, imi basa renyu ramuri kuita iri ka rakaoma, munogona kukuvara." Vamwe vachinditemererawo. Ehe, ehe, shuwa. Ndikutemererwa paya? Ndikutemererwa paya. Saka mati purazi rainzi chii? Pafani. Pafani. Pamutwa isenda. Saka maitonetsa? Ehe. Maityiwa? Ehe. Chinzi foromani auya, vanhu vaitanga kutomhanya kudai? Ehe. Handiti? Ehe. Saka nekufamba kwenguva chii chakazoitika? Ipapa? Muri pabasa. Tiri pabasa. Tiri pabasa apa manje chakazoitika, ndakambofamba futi, ndikaita kufamba neusiku, pakati peusiku, kubva pafana apa kuenda kusvika kuSendinari neusiku. Ndikabva ndauya kutorerwa, nebatiwa nemapurisa kupi? KuSendinari. Kufamba netsoka? Kufamba netsoka pakati peusiku. Makangomuka matanga kutofamba? Ngomuka kutotanga kufamba. Hanzi Kana hembe, kuenda kusvika kupi? KuSendinari. KuSendinari. Ndakasvika pachechi so. Ndasvika pachechi, ndo pandakabatiwa ipapo. Ndo paakafonera foni kuSendinari. Vafona kuSendinari, ndo pakauya polisi kunditakura. Saka kunoko murungu anga asara achinditsvaga kuti, "Ko munhu ari kupi? Munhu ari kupi?" Ndo paakafonerwa newekuSendinari, vakabva ati, "Ah, munhu wako ari kuno, asi kana wakuuya uye nei nembatya nehembe." Haana chi, haana hembe. Saka hembe dzacho idzodzo handina kumbodziona kuti dzakafamba sei. Ehe. Chakaita kuti mubude mumba mutange kungofamba netsoka chii? Pakare papo pandakabuda mumba umu, ndainzwa kunge panze apa pari kutinhira chi mombe. Saka mombe idzi kutinhira kwandaka kwadzaiita mombe, ndo pandakabuda kuti aregai ndidziburitse mombe kuti dziite sei, dziende. Saka kufamba ikoko, kufamba ikoko, handina kudzoka futi kumba. Muchitsvaga mombe? Ndichitsvaga mombe. Saka muridzi wepurazi azouya nembatya, ndobva zvaita sei? Ndipo paakazonditora, akabva aenda kondirapisa, nekuti ndakarohwa futi ipapo kumapostori ikoko. Ehe, ndakarohwa kwese kumashure uku. Kurohwa kwandakaita, ndo paakauya akanditora, akabva andiona kuti ndakuwara. Apa mairohwa muchinzi muroyi? Ehe. Maedzero? Ehe, maona manje. Ndo pandakasvika uko ndikarapiwa, ndo pandakadzoka kupi, kupurazi nemurungu wewe. Ehe, kusvika kuyo akabva andipa mapirisi yaye ekufambisa ropa yaye, ndikabva ndanwa, ndikabva ndarara. Pandakamuka ndipo pandakanzwa kusimba, ehe. Asi maikoko makazoziva here kuti ndo nzvimbo yandiri, ende ndasvika sei ikoko? Kupi uko? Hapana chandaiziva ipapo. Kana ndakangoerukana ndasvika papi ipapo, pacheche ipapo. Marapiswa, semunhu wechirume so, makazongoti here regai ndizvitsvake ndione kuti changoita kuti ndingomuka pakati peusiku nditange kufamba ndichiti ndiri kunzwa mombe chii? Apa hapana, handina kufamba. Ehe, ndakangogarawo ndakadaro, kuzvifambira handina. Ehe. Pamakazotanga kuona kuti zvinhu panapa zvinenge zvisina kumira zvakanaka ndepapi? Ndipo pabva varungu vaenda manje apa. Pavaenda varungu apa, ndabuda manje papurazi, nekuti kuenda kwakaenda murungu ndakasara ndiripo apa, ndichigara ndiri apa. Gore rakapera pasera, ndo pandakaenda kupi uko, kumusha uko manje. Ndaenda kumusha uko manje, ndo pazatanga kuoneka manje kupi iko kuye kuti manje zvinhu izvi hazvina kumira mushe, handiti mazviona ka? Saka taona kudaro manje. Chii chakanga chaakuitika chamakaona kuti hai, ichi hazvina kumira mushe? Ava adzimai vangu ava, handiti ka, makuseni vakamuka vakuda kutora chi mbudzi kuti vaende kosungirira. Saka vakudhonza mbudzi dziyeni, ndikabva ndavaudza kuti a siyai mbudzi idzi, tozoibata mushe mushe. Zvikanzi aiwa, arega ndonoisungirirako. Saka mbudzi iyeyi paakadai so, ikabva yazuva kudai, ndo paakajamba mudenga, akabva donhera pasi. Vadonhera pasi, ndo paakaita ruoko iri. Vakabva auya kuSt Albans, vakabva aisiwa plaster. Ndo paakazouya nani akoma vavo kubva kupi, kuMasvingo. Then vabva kuMasvingo, paakauya ndo paakati ah, kuna sekuru kupi uku kwaDotito, regai ndiperekedze sisa vaende korapiwa, nekuti vakauya vachirwara. Then vauya vachirwara kunoku, zveshuwa vakarapiwa, vakapora mune zvakanaka. Ndo paakati ah, inini sekuru ruoko rwangu iri. Ndo paakati ah, iwewe unofanira kuuya nei nemhuri yako, iri dare ratiri kuita nhasi harisiri rako. Zveshuwa ndo paakaita sei, ndo paakauya, kwakauya konditaurira. Vanditaurira kuti tikabva tashedza mhuri iye, tikabva taita sei, tikabva tauya nayo kuno. Patakauya kuno kusekuru ava, zveshuwa vakatibatsira, tikaona zvatakaona papi ipapo pagirasi. Pagirazi. Makaona chii pagirazi? Pagirazi takaona shato, ningi kamba neningi mpurwa, gonda, takaona papi pagirasi. Nevana, pane vamwe vasingataure vari two. Vana ava havasi kutaura vari two, asi chakaitisa kuti vasataure takachiona papi, pagirasi. Chii chamakaona chakaita kuti vana vasataure? Inhingi kamba, ehe. Zvinhu ndezvani? Zvinhu izvi ndezvangu, handizvirambe. E, ndezvangu sekuru e. Ima hamuna kuzviona here mugirazi? Mugirazi ndakazviona. Mama pasiya kaivo, muda kuti azvikuona nyoka nanakamba, ko imimi vacho mugirazi? Ndakazviona ini. Muchiite? Ndakazviona ndini, naandiri pamberi ndichiita sei, ndichiona ona pese ipapa, ehe. Asi pane pana mupurwa apa, pane mumwe mukadzi anga aripo, anga akamira papi ipapo, ehe. Alright, ndinoda kuzodzoka kwamuri amai. Pamakanzwa kuti baba vamuka, vafamba vaenda kuCentenary vasina kupfeka, shoko rakasvika sei kwamuri? Shoko mwanangu, inini rakasvika shoko, indaenda tobudawo pavara. Eh, sokuti ndanga ndichiri mudikiwo ndanga ndichiri mudiki ndatotsvaga umwe murume ehe ndikati ko baba ipi ndogarira chii panapa ini ndichiri mwana mudiki ndofunga apa vakabuda ndakazoita kuudziwa ava kuenda kwavakaita kusendinari vanga vane target yokuti vandikuvadze inini Okay. Eh, nokuti vanditiza ndikati ko inini honai ka ndakabvira kudhara ndichitaura kuti chii chiri kuitika muchindishaudha chii chiri kuitika muchindishaudha saka inobva ndabuda ipapo Chii changa chaakuitika ipapo mai kuti baba ndaingoti kurara kurara ndofunga ndakasiyana nawo pabonde ava kusvika nanhasi mwana wangu uyo ari ne ari grade 3 mufana wangu akamirapo ari grade 3 iye zvine zvatova nemwana apedza form 4 takangogara onaika baba ndikufamba kumaprofita uku ka zvichinzi mi mune mukadzi wamina ishato hanzi handina shato ini handina aiwa ngatifambe tiri two vakaramba ndikatsvaga umwe murume shuwa akandiroora murume wacho akazofa zvake ya afa kudaro murume wacho iye e, pakafa murume vana manje zvikanzi amai aiwa hatikwanise kuti kushuga kushuga garai pamwe chete takutsvagirai stand shuwa handina kuramba ndobva tagara pamwe chete saka taingogara magariro yapi iwayo kuti uyu bhedhuru rake uyu bhedhuru rake kana sekuru anotozviziva kuti kana pese paunoona uyu ane bhedhuru rake uyu bhedhuru rake ndikati ah haisi mhosva kweni ndakura pari zvino ndichada chi hapana chandichada zvaitika saizvozvo mukoma wangu auya shuwa ndakamuona ndakamushedza ndini uya kuno kuna sekuru ndanzi ah mwana mai angu ndatambura ndakaenda kuchipinge ndikaenda mberengwa ndikaenda kumwenezi ah ndatambura ndongonzi ndiri muroyi ndiri muroyi wakadya mwana wako ah sisi ko uroyi hwacho kanza ndashaya zvokuita mwana mai angu kuti uroyi hwacho ndakautora kupi uyai kuno kana mi muri chokwadi uyai kuno ndakauya nemukoma wangu tikauya sekuru vakatora kapu yavo vakakonzonga kapu one vakati pungurira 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 tese tiri three vakati tangai mareurura kana musina kureurura muroyi ndichamuona tikati aiweni sekuru inini kutaura chokwadi pamberi pamwari ini ndakangozvichenera ini hapana chandinoziva sisiwo vakadaro vakati sekuru kana ndichimuka ha ndosho ndomuka chirudzii asi inini pachangu ini handisi kumuka mubvana wako aperekedzwa nawo ndizvo zvakataura izvozvo ah tamwa mushonga uye shuwa hapana akaita action takashedzera girazi pamuromo apa kuoma kuoma muromo kuoma tichishedzera iye vatoshedza toda kuziva chakauraya mwana wangu chiri kundipengesa inini chii ndikafamba inini shuwa takaona isu zambia dha rakapiwa nagogo kumwaya mushonga so zambia kutora zai kuputiridza surprise muzukuru ah maita basa gogo maita basa tichiona nemaziso kutora zambia sisirei kumuonera pakamonera ipapo ndo pakamonera zvese manje zambia racho akatorisiya kuno kudotito zvikanzi ko chombo chakauraya mwana wangu chii zvikanzi girazi penya da kuona chakauraya mwana wangu da kuona kuti ndiyani ndini here ndiyani ndiyani shuwa kwakauya mai mufundisi nemukadzi wavo mai mufundisi neshamwari dzavo two nobva aita three mai mufundisi vaya chii chikonzero pakabuda kwavaenda pakanzi botswana south africa imupagirazi kutatsa kutobuda kuti botswana south africa mozambique malawi uku mwana wenyu kwaenda uku saka shamwari dzitu idzi dzaimuti iwe murume wako akuenda namufundisi kunze kwenyika nokuti aiparidza nechirungu bhaibheri aiparidza nechirungu wakutotorerwa murume iwe sota munhu vanhu veshe vanomubva musota mwana inomubva afa nomva auya mwana uye uku anga ari fish uku akafa kare kare asi fesi yake chai chai kuti uyu ndilavhu uyu ndilavhu fesi yake chai chaiyo ndikati kwainiwo ruoko rwangu iri sekuru honai ndaremara girazi hona ruoko rwangu ndaitaura negirazi ndisingataura nasekuru ndaremarawo chiiko ah, nobva vabuda ava manje vabuda ya nechikwambo chakati sumudza kudai kuti pasi kuti mbudzi iya ndakubuda chakabuda chikwambo chikwambo ichi chii iwe ukataura ka uchandivengesa nababa munini sekuru zvanzi aiwa iwe dara risi rako ndikuda iweyo nemhuri yako ndikati vakomana wee nevamwe vakomana mese mhuri yangu huyai nababa handei tionawo zvataona saka ivo vainyozera manje kuti haa hakuna ha asi mamaudza here kuti ndakakuonai pagirazi handina kuzvitaura ndakatya kuzvitaura kuti vanozoramba ndikati handei zvikanzi ha handei ivo vaifungidzira kuti handiende kunodii handiende kunobata handiende kunobuda tauya kunoku takonzonga futi zvatakaita zviye ndakamwa ka2 panapa pungu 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 makapu kapu imwe chete vakapungura tese tanga tirimo tikakwana tangai mareurura musati mamwa mukamwa musina kuita aiwa anooneka migana tese nemhuri yangu takamwa baba nomubva vamwa vakamwa baba baba muri kuzviona here he he shuwa pagirazi apa. Baba, muri kuzviona here zvamuri kuita amai? Ehe, ko vana ava, vana shuwa kamba vakagadzikwa vane nhumbu, kamba ikapinda mukati kudai, ikafuridza muromo, ikafuridza nzeve. Ndakapembera, ndikapembera, asi zvakashayiwa basa. Asi kuti tese taingoti hatasingakutozvibvumawo, asi takazozvibvuma nepano kuti takazviona shuwa, chokwadi takazviona tegani. Vana vana mai vacho kuchema misodzi iyi, zvikana sekuru, mukangochema chete makutovhara chi hapasina chamuchaona. Ha, takaona shuwa, aiwa, shato yauya. Ndakashayiwa hoko yangu, ndakapiwa hoko yangu kuchechi kuti munoisa mumvura hoko iyi, mogeza. Kana mageza, motaura zvamunoda makabata hoko: vana vangu ndoda kuti vakomborerwe, vana vangu ndoda kuti vagarewo zvakanaka mumabasa, vana vangu ndoda kuti vadini. Muchidaro muchigeza kuchechi uko. Shasha ikatora hoko, ikasungirira panyoka. Vana vese vakati, "Honai hoko yamai yavaitsvaga iyo." Ichinatso kurembera mbu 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 mbu. Takati huya padhuze, yakanatso kuti ee, vasikana kutiza, kutiza girasi, vakatiza girasi. Ava havachaona, vatovhara kare, vatorara, pasina chachaona. Shamwari yavo imwe nobva ibuda iri kumaraini, ivo vakabata mupurwa kudai. Ya, pasaidi peshamwari yavo papa nenguruve ya, ivo pavo kamba neshato negonda. Sekuru ava, ava sekuru Chamunorwa, hatina kana kumbovaona. Patakange tapa hatina kuvaona, tangoona tiri tega tisati tadzokera kumatare. Shasha ikati yatanga, gonda uya taurwa, uya utaona uye ya namai vokuchechi vatakawo kumaraini vakapfeka gemenzi apekwa gonda, vana vese vachiona. Yui, nai baba, muri kuzviona? Ehe, vaingoti ehe, but hapana chavanga chidi chavanga vachaona, isu tisi taiona. Alright, vadaro manje kuti taona, zvikanzi, "Ah, saka toita sei sekuru? Shuwa kuona taona, toita sei?" Zvikanzi, "Vazukuru, zviri kwamuri kuti maona chokwadi here kana kuti." Tikati, "Exactly, chokwadi, mbudzi. Ende mumba mangu makabuda zvamuri, chivanze changu zvachiri, zvese zviri pachiadhi pangu zvapari. Toita sei vanangu? Honai, mari hatina." Umukomana akabuda achirohwa negoyi, zvokuti dai akafa kudhara. Iyeyu ari kupinda matambudziko uyu zvichikonzereswa nechi nemhepo idzi, kuti muri kuvhaira dokuona kuti anokuchengetai ndiani. Vakaona ndikakatumira makabhiji, hanzi saka. Ndikati, "Ko zvinhu izvi hatizvi kudyawo?" Ndofunga ndakagara kudai, ndakadhonzwa ruoko kwe ndichiti nokora sadza. Ee, chii shasha? Baba vakati, "Ah, uri kugarire chii ipapo? Ndakakudza kuti gara uko ipapo, uri kugarire chii?" Ndakatarisa tarisa, hapana chandakaona. No. Ndikati, "Aiwa, handei kuna sekuru." Sekuru vaiti, tikati, "Aiwa, imimi zvese zvamaonaka." Ndikati, "Sekuru, mari chaiyo hatina." Saka sekuru Chamunorwa vakanzwisisa, vakati, "Ah, shuwa vanhu ava vari kutambura, mari havana, ndichavabatsira." Mukomana asungwa, zvinhu zviye zvada kumupinza mugonyeti zvamupinza futi mumatambudziko. Ah, hanzi asungwa, aba mari. "Mwanangu, ko chii?" Zvikanzi, "Amai, hamuna, ndakauraya mbudzi yangu kuenda nayo kuHarare, ndiyo yakatesa mufiriji zveshuwa." Ndikaona kuti mwanangu mari haana. Saka chii? Imba akavaka kare kare imba, vamwe vake vakavaka nawo imba, vakutogara, iye akangopera palevel. Kuvaona manje ava, dhimoni ravo rakabata kanokora kona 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 kona. Makona ese ari four. Ah, "Muri kuvaona here zvauri kuita baba?" Tikati, "He, tiri kuzviona. Ko chii chikonzero?" Anonyanya kuvhaira namai. Ko tingati kutengwa zvese tichidya tese pamwe chete wani imba nanhasi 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 yakangodaro, yakangomira yakadaro ipa window level. Ah, amai, ndoita sei? Mari haishandi. Anga mari yaiti ikawanika, shato yaenda kunodini, kunotsamira. Paizotora baba vangu mari kuenda, haichashanda, haishande, haishandi noti kuti akateiona kumba kumba mayusa mabhondi ichovhera uko. Tora mayusa so yayodeini zvayo, yotsamira. Tsamira mayusa. Kana iye akazotora manje mari iyi, haichashanda. Ah, toita sei baba? Saka ivo manje vaona mwana asungwa. Ah, mumba hamuna chinhu, imba haina kuvakwa, pamba pacho hapana kana. Ndofunga pandakaroverwa nembudzi, ndakadonha saidhi rangu rese iri. Veurufeya vakati, "Ah, gogo, itaona munoshupika, pindai hanzi muchiye kutora x-ray, pindai muX-ray mahara gogo." Ndakatorwa x-ray, zvoti dai ndaziva kuti muri kuuya kuno, dai ndakuvigirai kadhi. Zvikanzi, "Kadhi gogo, honai, mwoyo wenyu wakafuta one side, kudonha kwamakaita mwoyo wakati wakafuta one side, mwanangu." No, zvikanzi, "Amai, sikanai." Atya baba vangu kuti ndozonzi amai handisi kuvarapisa, ndatumira kadhi. Amai, ndiri kutsvaga mari, ndikaiona chadini, ndichakutumira mapiritsi. Ndaona zii, ndaona ndikati, ah, mwana wangu ndingamushungurudza eBP. Ini ndaipfeka, ini muviri wangu wamuri kuona uyu, ndaipfeka 42, iye zvinezvi ndakupfeka 36. Asi ndapfeka 42 pandiri pano, handina kupfeka 36. Ha, mwana wangu pai taenda uye taenda, sekuru we, monai baba, mwana uyu asungwa, hapana chasungirwa. Ah, ndikazomufonera ko zviri sei, zvikanzi, ah, mai, mbavha yacho imwe yakatobatiwa, yakaba mari, yakatobatiwa, ikatopfurwa, ikatofa. Ini namai hapana chandinoziva. Mhepo idzi hati dziri kuchengetewa, une zvadziri kuita. Mwana iyeyu one iye ari kutichengeta iyeyu, ndo dzaenda ipapa pamwana wangu iyeyu. Ndoitawo sei? Tadzoka futi kunoku, tiri pachinzvimbo chokuti tiuye nezvinhu zvedu izvo tibvisise, asungwa futi, nokuti zvakatova nemhiko kuti wese ari pabasa pake ipapo, iye muCIO akangoita nyaya dzake pabasa ipapo, zita rake ndo rinobuda. Ndanga ndinaye dzichikonzesa kuti afire pai, afire mujeri, kuti tione kuti munochengetwa nani. Zvinhu izvo manje, mhepo idzi, ai, kana ndaita nharo ipapo. Handei baba mwana, tauya kuno, ndo masaga edu ari apo. Taitokumbira kuti kana sekuru vakabvisa, mumbozvitorawo zvinhu zvacho. Aiwa, mungozvitorawo, mumbozvitorawo mafoto. Handiti? Alright. Tora mafoto. Enda nazo kuti muzvitore, kana aiwa, tikanenge pajeke ipapo. Tangada kuti mumbotorawo foto. Mafoto tora, kwete kutora kwamamataura. Aiwa, mutorewo mafoto chokwadi. Handiti ka. Mungandibatsira. Aiwa. Ndine vana futi two vasingatauri vavo, nanhasi vakangogara. Vaenda kuchikoro kupi? Mari ndinewana kupi yekuti vaende kuchikoro? Havatauri, but zvimwe zvese vanosenza, asi kutaura nokunzwa hapana. Ndanzwa muchiti makamboenda kumapostori mukapiwa hoko. Muri madzimai? Ndiri madzimai Johani Masowe Ngotsvoku. But mauya kumatare ka? Ndatoona kuti uku zvaramba. Oh. Ha, zvakaramba shuwa. Makatombotiraya? Maiwe, maiwe, ndakaedza, ndakaedza ndichingo kuudzwa, ndaiudziwa saizvozvo zvandakaona, but kuti vabvise manje, ha, vanga vasingakwanisi. Vamwe vaitondibudira pachena kuti shuwa izvi zvinhu zvenyu izvi ka zvotoda chibhoyi, zvoda chibhoyi. Kumasowe ikoko. Kumasowe ikoko zvotoda chibhoyi, nokuti hatidi kukunyeperai, nokuti katikakunyepera kuti hatine sawoko hazvinopera, ha, mukutorera chi mhuri yenyu inokuvara. Tsvagai chibhoyi. Ndopatakazouya kwani kwasekuru Chamu. Saka nhasi tauya kuti zvibvisiwe zvinhu zvacho. Uyu mwana futi nezuro uno hanzi apinda futi muchitokisi. Chii chiiko mhosva? Hanzi, amai, mhosva hapana. Hanzi mapepa hameno aipinza mota here munomu, hameno pamwe dzinonyorerwa Ikokoko zvavaita. Hameno zvavaita ikoko, zvikanzi ndiye yandinyorera mapepa. Ko chii? Ah, hameno. Apa kutodiwa mari yaloya. Amai, handina kana sendi. Muroora wacho akandifonera achichema, kuchema kuti, amai, handina kana sendi, loya akuda mari, handina kana sendi. Ndikavachemerawo sekuru nezuro, ndane sekuru, ndoitawo sei? Mwana wangu inini asvika panguva yakaoma yokuti afire pai. Izvi zvazvine sapo dzekuti tinoda kuti afire mujeri chete. Sekuru vakati, aiwa, munhu asina mhaka haana mhaka, munhu ane mhosva ane mhosva. Kana asina mhosva, aiwa, inopera, zvinopera, nokuti haana mhosva yainayo, akutaura chokwadi. Nokuti dai anga nemari, hatiti ainditengerawo mapiritsi emwoyo wangu uyo wakafuta one side, asi haana. Kutoona kuti ndikaramba chimutaurira ka, ndikutoshungurudza mwana wangu. Zvino takati, aiwa sekuru, tisati vaudza sekuru veZBC vainge vambouyawo, timbotaurawo nawo, vambonzwawo zvichemo zvedu kuti inini ndatambura, ndatambura, vanhu vaMwari, ndatambura. Asi baba havasi kuramba manje kuti shuwa ya ndakazvitora. Tisina kumboenda ipapo ipapo gonda ipapo, vana vese vachiona, vakazopengenuka late. Ivo havana kuramba, zvikanzi, ashuwa ini handichazvidawo, handichazvidawo, nokuti mwana wangu uyu achafira mujeri nenhau iyi asina danga nemari. Imba yemakore, vamwe vake vakavakirana navo pamwe chete vakutogara, iye nanhasi ari mukembi, arimo mukembi izvozvi. Saka sezvo mauya kumatare, gemenzi makatopeta, makaita sei manje? Ah, ndakamborisiya. Kana ndakuda kuzodzokera ikoko, ndinosunungurwa. Munobatwa futi? Ehe. Motanga kuimba. Ehe, ehe. Handiti? Rikatende kune shasha. Sekuru, pamainotora zvinhu izvi, mishonga yekuda kuti musimbe pabasa iyi, mainzi chii nevanhu vaikupai? Vainzi ndeyekusimbisa pabasa kana uchishanda, ehe. Yanga isina mhiko? Yainzi Ipapo ndaingopiwa midzi. Kuti vataure kuti ine mhiko, vanga vasingatauri. Handiti? Ehe. Saka alright, imimi maona kuti zvinhu zvevana vangu hazvisi kunyatsofambawo mushe zvakanaka, sababa. Makamboverera here obviously muchitiza mukadzi semurume mazuva ano kuti hanzi ndodzifambira nyaya dzacho. Makambodzifambira here sababa kuti ah mhuri yangu kai mararamiro airi kuita hanyanya kuzoti twaso bva mafamba bva manobatwa asi hamuna kuzoudza vamwe. Inini Eh, kubatwa kuno kwere? Aiwa kumwe kwamakaendawo sababa. Aiwa. Maprofita hamuna kumbobvira maenda. Aiwa handida kumbobvira ndaenda handisi kuda kunyepa. Eh. Eh, handida kumbobvira ndaenda. Maingotsvira mukati. Ehe. Ndokuti saka makatanga kutozozvizira makuno kuti Ndakuno manje. Eh. Eh, ndipo pandakatanga kuziva. Saka chimbondudze kana uchizviona pagirazi uchiita zvaunenge uchiita zvizvi unonzwa sei? Ah, zvinodzimba ka. Zvinodzimba Kutoti nekuti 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 ndaingofunga kuti kuti zvese zvandakaita izvi ka hapana chinoitika. Asi apa ndakazozvibata chokwadi. Zvakuoneka zvese Unyatsoona kuti asi uyu ndini uyu. Uyu ndini uyu. Upenyu hwenyu mambozviona here muri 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 two kuti mumwe wenyu imimi uko kuno takagara kasekiso toisirwa girazi motanga futi kuzviona pagirazi apa muchiti ah ndini wena ndafamba ndichienda zvakamboitika Aiwa. Hazvina kumbobvira zvaitika. Tikati saka mainzwa sei muchizviona muchifamba? Aiwa, zvinodzimba kamoyo. Ndosaka zvandipa kuti kuti ndakakumba zvinhu zvacho zvese zvinhu zvacho izvo zviri apo izvo kuti kuti inini handichada Sekuru amai nditore izvi ndiende nazvo. Kuti handichada. So apa kana kuuya kwatakaita uku sekuru vanga vari uku kuchawarura uku. Saka kuuya kwakaita kuchawarura uku vakangoti ha sekuru vaitoda kuti vashande vari kuchawarura. Ndopaakati aiwa kunoku bheta kuti ndisitsi regai ndikutakurei tiende kupi tiende uku kudare. Tikaenda kudare tonopedza tiri kudare then tozouya nemi kupi kumba tapedza chi nyaya dzese. Saka imimi vamwe vana baba vakashandawo kumapurazi vakanopiwa zvamakapiwa izvi obvious pamakaenda imi hani makatodzwa nemumwe kunzi apa ndo pane mushonga unosimbisa apa hamuna kungozvitanga mega makatodzwa kunzi ashamwari ka ukaenda pana sekuru ava kana ambuya ava unopiwa mushonga wekuti usimbe. Zvichida vari kusangana vana vavo mhuri yavo iri kusangana nematambudziko ari kusanganawo nemhuri yenyu imimi nekuda kwemishonga yamaita se yamaipiwa. Mashoko amungade kuvaudza pazuva ranhasi ndeyekuti chii? Abi yangu acho. Abi yenyu. Ati apa makaudzwawo kuti handi yangu yenyu yekuudzawo vamwe. Saka imira kuvaudzawo kuti chii? Ngaasiyane nayo mishonga iyoyo. Yakaipa. Kana kutenda vega kuti unotsvaga kuti unotsvaga mushonga musango. Kwete kuti kuti uende kopiwa nemumwe munhu. Zvinoparira. Alright. Amai ndanzwa muchiti muchidokorera muchiti pane zvimwe zvandasiya. Pane zvandandasiya. Pavakauya nomushonga wavo vati tichiri kupurazi. Vakati uyu mushonga wabatwe nemukadzi. Kumira ipapo. Mira ndakubvunzai baba. Ndakati imba makapiwa mishonga iyi. Hamuna kupiwa mhiko here? Mukati handina. Ko iye kunzi aubatwe nemukadzi yabva kupi? Vari kunyepa ka? Havasi kunyepa. Havasi kunyepa. Havasi kunyepa. Wanga uri wemvura wekuzora so, welaki wekuzora. Ndiwo wandakapiwa iwoyo. Waigara. Ndaingogara uri panhingi pasherefu pamapureti ndipo pawaigara uri. Ndipo wakanzi ndipo panofanira kugara. Saka ndo mhiko dzacho guys. Handi mafuta anofanira kungogara kana pese panongogara mafuta. Zvinokanzi 1 mafuta abatwe nemukadzi, 2 anofanira kugara pane imwe nzvimbo dzakasiyana siyana. Zvinorevei izvo? Zvinoreva mhiko. Plus chete ngoti imimi chamaida kutyiwa ka. Saka zvimwe zvese zvamaizviona. Saka imi hamuna kuibata here mishonga? Ah, ndakaibata. Ko ndaenda pakurongedza masherefu ka ndakaibata. Pandakaibata mishonga yacho havana kuzoiwana, vakawana hapasina. Zvikanzi ko mushonga uyu waubatirei? Ndikati ndandisingazive ka kuti wakazviziva sei kuti maubata? Vakaushaya. Vakaushaya papasina mushonga wacho iwowo. Ipa hamuna kuurasa here pamakaubata? Ndakangosiyawo zvakadaro pandakangobata ko sherifu kandorongedza. Pandakaubata ndobva ndausiya, ndobva ndautokwidibirawo nekapu. Saka pandakakwidibira nekapu, iyo pakuti vazotora vakaushaya mushonga wavo. Vakaushaya kuushayira futi. Saka ndikati uyu uyu wakashaya uyu uyu. Izvi ndo zvinhu zvacho zvimwe zvacho izvi. Ayo, mazvinzwira uchapupu huri kubva kuvabereki. Hongu baba vari kubvuma. Vari kutaura kuti aiwa papurazi pandaishandawo semunhu akanga ari foromani ndakati rega ndinotsvagawo zviviri kana zvitatu zvekuti ndiite sei ndisimbe. Asi zvinhu izvozvo zvakazounza matambudziko mukati memhuri. Manzwa mhiko hanzi mushonga wakanga usingafanirwi kubatwa naamai asi waifanira kugara musherefu. Senzvimbo inogara maplates munhu aitanga kucleanawo ndokubata. Musi wawakabatwa iwoyo ndomusi wawakabva washaikwa. Saka amai zvekuziva kuti kuna sekuru Chamunorwa vanobatsira kwaDotito makazvinzwa nani? Ine dambudziko rangu reruoko iri randakati ruoko nhaimi onaiwo ruoko rangu iri. Ndoita sei? Ndapembera ndaneta. Akauyawo munext door akati, "Ah, imamu." Ndikati, "Aiwa, kafoni ndine kambudzini." Ndobva ndivhurira mafoni, zvikanzi, "Ava, ava, ava, ava Sekuru Chamunorwa, ava ndiani, ava ndiani." Asi Sekuru Chamunorwa manje ka vane chinzvi, vanoda kubatsira vanhu, havana zvakanyanya sterek sterek kuda mari, nokuti kana vane chichemo, Sekuru Chamunorwa vanoita sei? Vanotambira chichemo, vanobatsira. Haa, akanonoka andiudza. Ndo pandakafonera kupi? KuMasvingo, kuti auye kuno, tizouya kuno kubatsirwa naSekuru Chamunorwa. Ndo pandakazoonawo yangu manje. Ndakatozvionawo mufoni yenext door kuti, "Honai Sekuru Chamunorwa ava, honai mabasa avari kuita aya." Ndikati, "Kana wanonoka kuzvitaura." Ndakatsvaga mari shuwa, ndikauya, ndikashedza uyo kuti auye kuno kubva kuMasvingo. Aiwa, tinotenda. Manzwa uchapupu hwabva kuna mai. Sekutaura kwandaita kuti vamwewo makanga muchienda kumapurazi kana kunzvimbo dzakasiyana siyana, mukapiwa zvamakapiwa, kana muchiri vapenyu, kana muchine mukana kwekubatsirwa, manzwa kuti ndekupi. Sekutaura kwandaita, tiri kuno kwaDotito. Zita ndinonzi Robert Tapfumani. Ngatisangane mune mamwe maprograms.